Alright. Kita itu je mana? Ini kau dah coba lepas berbeda. Dah coba berbeda. Ini nzvimbo yandakawaka ndakapiwa naCharles. Parikutaurwa kuti ndakaisa zvidhina ndobva ndapfuurira mberi tichiwaka. Clever Nyandongwa wekuno kanoshanda kwaChangamire akanditi go ndakanzoti makaona nzvimbo kwaSazi kuti mugare zvakanaka endai kumba kwaJoka neBijana. Joka anoenda kuHarare kune mukomana anonzi Justin. Mukomana iyeye ari kuti ndini tinotonga ikoko. Saka endai nepamunapo kuna Joka ende kunoona Justin. Ine mandati ndega kwaChangamire kunoda Bijana yeye. Ndoba ndakapfuurira mberi ndichiwaka. Joka bva vati nyaya yenyu yakwaChangamire hanzi chibombirai kuwaka. Inini ndakapfuurira mberi ndichiwaka nenyaya yekuti ndandambotaurwa nyaya yekuti uya neBijana kumba kwaJoka nekuti Joka anoenda kuHarare kuna Justin. Vandazofonerwa nasabhuku wangu Nyagwai Nyasha akati tete hanzi nasanyagota chimbomirai zvamuri kuita nyaya yenyu iri kuno. Vandamira ndakadaro. Vandazoona tsamba ichiuya vandangomira ndakadaro. Asi chachandimisa kuti ndipfuurire mberi ndenyaya yekuti ndandambonzi naClever endai neBijana nekuti Joka rinoenda kune mukomana anonzi Justin. Saka ini ndabva ndafunga kuti wauda kundinamara. But sinongoramba ndichitaura chingodzokerera vanhu kusanzwa kana nhasvika nzvimbo yenyu rokufanywa musachemene munhu. Nekuti tinogara takataura hakuna munhu anofanana stendi nomwe vanhu vari tu. Ndofunga tinogara tataurazve. Mutemo unoti munondoona sabhuku nyange Charles ndiye anga ni Charles akakuti ane stendi. Charles haana right yekukai pasina sabhuku. Sabhuku adaidza komiti yake ine vanhu 7. Hamunyatsopanzwisisa. Komiti iyo kana yabvumirana vachatuma munhu anouya kuno kwaHeadman kundotaura kuti kubhuku rekwamusukumira kunangana vafanana chii. Wabvumirana here zviri pamutemo. Pane hama dzake uyu 45 yaatenge kuti pasina hama dzake. Ndingatsotaura chokwadi. Vanhu ndopamuri kunyorera ipapa. Hamufanani nauyu Sazi ari ega. Sazi anofanira kunge atanga awirirana nehama dzake nganyi. Hamunyatsopanzwa tete dzekwaSaziya. Wabvumirana ife hapana chatinoramba. Ene tisakuzochenda kukanzuro manje. Ndokwakundoperera nyaya yese. Mubva madaidzwa ikoko mubva matanga mabhadhara mari yenyu iri kudiwa kupi? Muchiuya iyi motanga kudii? Saka tete zvinhu zvamakatoita zvinhu zvisi pamutemo.
hamufanani nemunhu wani pasina hama dzake. Sabhuka hapo komiti haidi. Ndasikabvunza kuti pane vanga varipo here komiti, hapana kana munhu anga ariti. Eni ndomaliza munongodyiwa mahara, uye akangofunga ndodawo mari yekutenga hangu kadoro kangu kanoita bhareta, maakutonzi ndine stendi. Stendi haufuna kutanga wabvunzwawo wehukama kuti ichokwadi here kuti munhu ari kutengesa chii? Ari kutengesa stendi yake. Ende mutemo unototi hakuna munhu anobvumirwa kutenga stendi. Stendi ndeEngland ndestate. Handiti. Ndosaka chiti munotora machannels eyaya. Handiti. Maona mabvumirana mafana kunge makatobata kuenda kwaSabhuku. Sabhuku odaidzira komiti yake yakakwana. Handiti potoitwa vhiti meeting. Tina Nyasha handani Mona aona stendi. Zvese zvinenge zvitonyorwa maminutes. Hamunyazopandwa. Pozodaidzwawo vamwe vadaidzwa. Kana mabvumirana isusu kunokwachangamira pana chatomborambidza. Ndakuchikunyoreyo tsamba yamunoenda nayo kupi? Kukanzuru kuti mochitanga ino kudii? Zvinongangoita zvemusoro zvokuti nhandinzarwa tete mangwana ndimunoyi kuti handingodi kunyepeka. Because muchaona mari yamakawesta ipapo kainokurwadzai. Toda zvinhu zvinofamba nemutemo. Aiyo baba vavo makatogara navo ane mhosva. Munotengesa ivhu munevhu here naipapo? Garai basi. Munotengesa ivhu here natauro mafambiro akaita tsoka. Zvakaitika ava baumina handitika wangodwe mukuru. Saka inini zvakaitika kuna maiguru anotaura ndandiri kuenda kotema huni munda mamameme ngaona ari munhu kwamuna akaenda kuisa munhu munda mangu kandaenda kuna mainotaurwa mani kwanza ngatite chimanyika ite chimanyika akauya anonzwisisa shuwa inini ndakaya kwamuna kwauya paChristmas ndikasvika kumba kwavo kwamunini ungari muradera zvipangu wanga rutema pakushanga pavo kandi pane mutukumira akazondifonera saka ndakazomuti apa ndikati makangumisa pari pamunini kana ndakangumisa apa na handitika pandakudzoka angupi kuna mainini zvikanza inini ndiri kudzoka chii panyueri bati panyueri ndikukaita zvokuti wangodzoka kwaenda kubasa handitika. Saka tetini mona nyagwaya wakazoya chiti inini ndofunga namuchembera kugarisana apa ndachikumbira kuti ndikataiwa ndine nzvimbo yamai vangu. Saka chidogorombo topadikinga hapana mari yayo twakandipa mari. Pana mari yayo baba saziva maunzwa here mutemo wataura ndauzwa manzi mune lenjeri. aiwa renga ndavasikuti chii ndakusiriwa nawabereki Wabereki vakakusiya chizvinozotengesa. haina kutengesa ndangopa Hatoziva ndoshoni yamunenge muchitaura kunangana kungopa mahara. apa ndaipoparimai Saka chapuka kuti mupe awa vangu vakumbira kuti zvinenge vangu vangondikumirawo seapa Chivati stendi yakatengeswa nayo ndeyako. Ndibaba kune saka imi munoona mai zvaita here kuti muende kunotengesera awawo hama dzenyu hama dzenyu dziripo dzinoenda kunotengesera awo zvaita aiwa haina kutengesa wana paumina ari kwavo Ndinombobvisa dozvi rekuti kutengesa. Asi ini mumwe mangu ndizvoti makatengesa. Hamuna kupa munhu mari. atengesa kana Sorry Vita. Baba pakupa munhu chuma chinorarama upenyu hwese. Hakusi kupanana madomasi ekuisa munhu. Chinotoda hama. Saka makapa mahara. Maifanira kunga makazivisawo hama kuti isazobvunzwa kuti apa makapaita sei nakugara nenga. Hama dzese dzinofanira kuziziva izvozvo. Murazi imwe nyaya ndeyekuti iye mutengi uyo mona uyu akapuhwa wedzi kuti mira kuwakana nemupurisa wedu. Pane chishoko mhomo. Akuona kwanzi ndakuwaka because ati ndazina nyanhongo bvisa mari ida kuenda kuna Justin. Uri kuona zvinoita here? Aitarishani. Kuzwa wabvisa noti pane wabuda chihoko mhomo. Haisiyo passport yekuti unogona kungowaka. Akatokudzwa nemupurisa akati ndiruda mapepa chaiwo arubva kupera.
ini ndikafonera sabhuku ndinoti ngaambomiri tange tanzwa masabhuku wakuti zvakafamba sei ndo mazuva ndati toda kudaidzawo na sabhuku barina sabhuku sazuva aya ndichitofona kuna sabhuku Nyagwaya kuti udzaimona anogara mubhuku renyu kuti ngaamire kudii kuwaka paari kuwaka kusvikira masabhuku wauya vaona ana Changamire wanzi kuti wakatifambisa sei kutonzwa kuti ari kuramba ari kuenderera kwako akabva ndinodairi tsamba kwangu inobva kusora titaurirwi nezvemuromo zvimwe zvakutaura saka nhasi akufurema nyaya kumupurisa kuti hanzi ndikati ndakazi mari yakaita nyaya pamusoro inini samhembere imi makaona inini ere ndichitaura kuti ndoda tsamba aiwa umwe wangu ndauti masabhuku oraiti musatongesane pazvakanaka une rairo kwaChangamire unokuziva Changamire ndauya ndakaona kastedi kangu zvakamira so asi chandiri kushandisira ndechekuti pane munhu ari kuti ndimire wakadaro here chimondipindu ndasangana nemubvunzo handina kudaro sei usina kudaro inini handina kudaro nei ndakatobvunza wehukama inini kuti ndizoone panzvimbo apa ndaitochemera umwe anonzi Saziwa asiri Charles ndakatonditi tete endemombokumbirani mukoma wangu Charles handizotaura mudaidza chitani ndiye akatondidhirekta kuti ndizooneka nzvimbo ikaka pandatobvunza kuti ndaona samhembera achinditi chi hanzi nyaya iri kwaChangamire akati ingawani Justin wacho akauya zvasina kungotitaura kuti kune nyaya ndikati ina ndichazipani uchanditi kwanzi nyaya yati kwaChangamire akati mapiwa pepa ndikati handina kupiwa pepa but wanditaura nemuromo kuti nyaya iri kwaChangamire akati imi makambotaura kuti Clever kuti ienda ine kati kuna Mhembere saka musikuone kuti nyaya munogone nyaya kungoti hamunobuda nechi hamuna kuda mari ini pandakazotomira sabhuku wangu akatoti ndafonerwa akatoita zvoundifonera tete ndanzira sanyagota mirai zvangu titange tagadzirisa ndakabva ndatongomira ndakadaro kana so mukatoenda dhiramu remvura nditongoripo rakangomira kadaro zvakandabva ndatongosiya zvakadaro asimba yakapera isati yapera ingesara kukasta ndakabva ndatongomira ndipemba ndati kana sabhuku Nyagwaya kundifonera achiti zvabva kuna sanyagota ndokunga ndiri ichi ichokwadi takatakufonera imanje tatakuitira isisi taisara kuti tikusungei mimba taida masabukuandatongoregera kuti murunzwa here tete taisada kusunga mimba tatuda masabhuku enyu ndotakatafonera kuti ngawe kuna Changamire kuno because zvakufamba sei iwo ari kuti vanhu vavake wasina kupiwa goa head naita sei handimuzvona ndosaka takatofonera naJoka kuti misai vanhu titange tafonera masabhuku tikambowafonera musi wacho tikazokanzurisa kuti meta hawapuba toda kutofonera sabhuku barina sabhuku saizvo kuti tinzwe kuti akavapa right yekuti izvo timutemo uri kuti wanofanira kuti pamunhu stendi wachizotanga uya kuna Changamire saka wazobvumidza kuti pawakwe seivo wasina kupiwa mvumo naChangamire imi mamaramba muri kuwaka mani munoona kuti zvinhu zvezvi zvakashata nhasi muzofamba muchitaura kuti Changamire akashata imi ndimakazoshatira mimi because kana munhu wataurirwa chinhu Changamire ndoye munhu wese wede ini handimbotyisa handisi shumba zvenyu ndofunga vamwe ndozotataura kuti aivaziva time dzekundifonera ndozopa netime yekufonerawo munhu aumana tena kuri kundarara kutanga kuti ngiriri foni pesa pawanga uri kupi handiti fonawo time dzinofoneka kuti umwe munhu anenge akachasvinyura handiti ina asimbori munhu akaomarara dai mune right yekutsvaga phone number yangu motifonera motaura dambudziko renyu tobatsirana but mukada kuzviita gamba manje kuti ina handinzaro indobva ndatoonena handinzaro zvichakanaka because mutemo because nezvinge zvaunzeiti memisanyamaropa ari kupa vanhu mai because mutemo ndofanira takanyatsotaura masabhuku kuti mutemo wakachinja zvakutosungisa zvakutosungisa zvototi amai mundotoenzera iri kuti hanzi nekuti wanga uri munda wamai vangu wamai vako wakataura nevamwe here venhoti vakakupa goa hedi because munofanira kubvumirana vanhu avo handinonyatsokanzwa zviya zvekuti nhasi munhu waona stendi womwe namutaurira namuri tuka muchenjeri kuti wamwe wacho unogona kungonyura ndo mutemo wako ezvinezvi sabhuku anofanira kunge ari involved because endezvanhu munenge makundisa nenyaya yemugano makapanana muri 2 unozvoka mumwe munhu ako yakuti hanzi ndakamupa stendi asi akuramba achipfuurira makapanana muri 2 sabhuku haana umbo hwainawo saka unongoda kuti sabhuku atonge kuti chii torerwa nzvimbo yacho kana wakapata kati ngatite zvinhu zviri pamutemo
mutemo achindisa mutemo urikutobva kuvakuru. Ndifuna muri wanzwa masubjects ari kubuda handiti ndo zvinhu zvatiri kutraya kuti aiwa tiyedze kugadzirisa zvinhu kuti sabhuku angofuma akasina mari yenipa wototi ndine kanzvimbo kanga akakutotsvaga munhu aiwa handizvo. Patakavasevha samuni wakazouya wese neiye baba uyu iye isaziwa nayo kwanzi mukadzi wangu wechipiri tiudana hani zvero zvamakataura mujaka haya matemende ekuhwanda haya matemende ekuhwanda saka inini hangu zvandotaura pano handidi kuomesera maya zvinozonzi edmini vaiva neusinyi. ndiri kukumbira kuti mudzoke munoita zviri pamutemo vanasaziya varipo kana vati no its no. handi kuti ndakataura naCharles zozoti maakudanana mukadzi wangu wechituu mukadzi wechituu asingazikane nehama ungoita abarika rako remusango. handiti modzoka mondotora channel chai inodiwa sabhuku anozviziva ina hapana chandorambidza asi kana veukama wati no its no unonyatso kutaura ichokwadi kana veukama wati no its hamunoita edmini anozokubatsirai pakadaro makatotyora mutemo kubvira the way to go. saka inini ndakukutaura kuti chidzokai munogara pamwe chete chamawirirana icho chahandirambi kana wanzi no its no handinonyatsopanzwa. Justin nevakoma wako menandogara pasi wemhuri pane matsamanda kunyorerana kuti mabvumirana kana aramba monotozva kuti wadi handiti hauna kubhadharako mari kuramba kuti wakabhadhara mari saka hazvikurwadze nekuti hauna kupatenga wakangopiwawo saka pekupiwa hapanyanyi kurwadza. ndakundozva kuti chokwadi chazobuda kuti ndakabhadhara mari kana imba yako kanyma ndo pachazobuda chokwadi chekuti ndakabhadhara mari yangu yoitwa sei bhozi unenge wakuda mari yako kugona papa chokwadi chichabuda hacho pachete. ndofunga ndapedza nini.